Lishona njani support eZimbabwe siyalemukela ngenjabulo kuhlelo talking farming kuhlelo lolu sikhuluma ngendaba zokulima inhloso kuyikuthi sabelane amacebo sichaye inala sonke njengabalimi sithuthukise njalo ilizwe kuhlelo lethu namhlanje sizakhuluma ngokulinywa kwendumba ze sugar beans kodwa singakangeni kuhlelo lolu sithanda ukubana ke sizwisise ukuthi ke endaweni esijatsheneyo yiphi imisebenzi equtshwayo ngabalimi njalo yiphi imisebenzi ekhangelelwe ukubana ke abalimi bebeqhuba ngalesi sikhathi tinogamuchira nemufaro kuchirongwa talking farming zita ndinonzi Morris Ngwenya mune chino chirongwa tinokurukura nezvekurima tichipanana mazano donzverire kuti tiwane pundutso tisimudzire mabasa edu sevarimi uye zvekare tisimudzire nyika muchirongwa chedu chanhasi todotaura nezvekurimwa kwechirimwa chesugar beans asi tisatapinda muchirimwa chesugar beans kuti tinzwe kuti mukana wekudyara uchiripo here uyezve dzinoda chii kuriritirwa kwadzo ndezvipi zvinodiwa chazoda kunzwisisa kuti matimana ndezvipi zviri kuitika munyaya dzekurima uye ndeap mabasa atinotarisira kuti varimi vange vachiita panguva ine nyanzvi dzandinadzo kubva kuna vasaira vedu vesitco ndine murimisi wedu mukuru Wendy Madzura Wendy tinogamuchira kuchirongo ndotenda zvikuru vangu yenya makadi namhlanje ingcichi yetu silayo njalo ke usuka ke bangani bethu abe sitco uDr Meluleki Zikali Dr Zikali siyakwamukela kuhlela yebo mfowethu Morris ngiyalibingelela abalimi lonke Wendy tichitanga chirongwa chedu tisatapinda munyaya yekurimwa kwesugar beans ndezvipi zviri kuitika mazuva ano takatarisana nenyaya dzekurima ndezvipi zvamunotarisira kuti varimi vange vachiita zvekare tinotenda vangu yenya munoona varimi vakaiswa mubandiko remaessential services tichitarisana nedenda recovid-19 asi zvichakadero zvinoreva kuti ivo navo vari kufanira kunge vachizvidzivirira vari kumapurazi vachibata mabasa akasiyana-siyana okurima kunaya kwakaita mvura kwakaita kuti varimi vakunde kudyara mbesa dzakasiyana-siyana zvekuti panguva ino aiwa vangu yenya mbesa dziri kuratidzika zvakanaka kumatimana enyika kunze kwedziya nzvimbo dzekuti mvura yakazenge yoita seyowanda saka kuwandisa kwemvura kuya kune vakazotadza kuuya vachiisa mamwe mafotereza epamusoro kana kuti vakaisa kamwe chete mamwe akagezwa akaenda pasi pemidzi kuita iye atinoti leaching saka tiri kuona kuti hongu kune dzimwe nzvimbo dzine chibage chakatsvukuruka chimwe chakatozofani kuwandirwa nemvura asi tichitarira nyika yese tiri kuona kuti chibage gore rino kunenge kune chibage chakanaka chiri nani tochiona kuti vamwe varimi vechibage vari kusangana nedambudziko regonye saka tiri kuona varimi vazhinji vari kupinda vachipapaidza mushonga wegonye refoani wemiriya rine dambudziko rekuti rikangopinda mumunda mumazuva mashomanana madzinde anogona kuwanikwa achinge atopera saka hongu ndo zvimwe zviri kuitika kumatimana enyika vamwe vachiri nechibage chichiri kukura mhumhu saka vari kuisa mafotereza epamusoro varimi vana soya binzi vari kuisawo mishonga yekupapaidza kuitira dambudziko retukonye nezvirwere zvinogona kunge zvichiwanikwa panguva yekuwanda kwemvura kumatimana enyika Dr. Zikali, ikwini inokwenzakala kulezi nsuku ndaba zokulima njalo ikuphi okukhuthaza ukubana abalimi bebekwenza Mfowethu Morris siyananzelela ukuthi abalimi basebenze gadalala noma nje ubhubhani lwe-COVID-19 lube lukhathaza kodwa abalimi bacatshele ubhubhani lwe-COVID-19 basebengena emasimini balima kakhulu okumangalisayo Mfowethu Morris ukuthi kwezinye indawo uzananzelela ukuthi umumbu uyamila sikhuluma kunjenjenje kwezinye indawo balokhu behlanyela abakwazi khona ukuthi izulu liyathatha isikhathi eside ukuthi liphele kodwa kwezinye indawo Mfowethu Morris umumbu usukhahlele kwezinye indawo njalo ihlobo sebelidla kwezinye indawo abasayenelisi ukudla umumbu lwana ngoba somile emasimini ngakho ke siyananzelela ukuthi elizweni lethu umumbu usezigabeni ezijetsheneyo kodwa okuhle ukuthi izulu linile Mfowethu Morris lana endaweni eziningi uhlupho kuphela ukuthi kulamanye amasimu lapha lalaphana okusuke khona izulu laba liningi kakhulu inhlanyelo zacina sezitshona kodwa kulezi inhlanyelo njalo esizibonileyo ukuthi zibe zimiselana lamanzi amaningi zayenelisa ukukhipha isivuno noma kunjalo Mfowethu Morris kuyathokozisa ukubona ukuthi abalimi basebenzile basebenze kahle sibeze sikhangela njalo ukuthi abanye kathi sibayalwisana ngokuhlanyela indomba ukwenzela ukuthi sesikusiye phela isikhathi sokuna kwezulu isivuno esenhlanyelo eziningi sibe sisikhulu njalo inhlanyelo zijiyene ezilinyiwe ngabalimi ngamafitshane emasimini kuhle Mfowethu Morris ikho zvino regai timbona zviri kuitika kumatimana enyika tione kuti ndeapi mabasa ari kubatwa nevarimi okwamanje asiboneni imisebenzi equtshwa ngabalimi kundawo esijejeneyo elizweni lethu mugore rino mvura yanaya zvakanaka iri kunaya yakawanda hatisi kana kumboshaya mvura yekuti tinokwanisa kuomegwa pasi pasi parungoramba pakanyorova tingoramba tichiwana mwando wakatikwanira uye hatina kana
pa patakatanga kudzvara hatina kumbomira takangoramba tichingodzvara saka mbeu dzedu dzakaramba dzichingokura dzichindirana tinototenda gore rino kuti gore rakakomborerwa ine senzi yokuti mvura yakavako vanhu vakachangamuka vakapepuswa vakakwanisa kurima zvakanyatsokunaka Yes, tirikutarira zvinhu zvakaita sechirongwa chakauya napurezidhendi chepfumvudza chakabatsira vanhu vakawanda zvizhinji muno muzaka. Gore rino zvinenge pfumvudza inenge yakabhadhara. Zvinenge zvikuona zvirimwa zvinenge zvakamira zvakanaka. Wendi tichitesa munyaya tiri kuda kubata yanhasi yekurimwa kwesugarbeans. Chirimwa chesugarbeans chichakanakirei? Chirimwa chesugarbeans vanguhenya chiri mubandiko. Rezvirimwa zvatinoona kuti panguva ino yemwaka varimi vedu vanokurudzirwa kuwanikwa vachidyara nekuti mazuva asara omwaka okunaya kwemvura anoenderana nemazuva okuibva embeu dzesugarbeans dziri pamusika dzinowanikwa kubva kuna vasawira vesidiko saka yambiro yatingada kupa ndeyekuti mbeu yesugarbeans iyi yakanaka vangwenya mbeu iyi ine chipo chekuunza chikafu cheyatinoti isu maproteins maproteins anotoredzera aya maproteins atinenge tichiwana kubva kunyama Ino sugarbeans dzinounzawo maproteins ari pakati pe 15 kusvika kana ku 25% kana kupfurikidza zvichisiyana nemhando yemaproteins yesugarbeans dzinenge dzarimwa asi tinozoonawo zvakare kuti sugarbeans dzinovandutsa hutano hwevhu kupfurikidza nekunge dziri mumhuri yeanonzi malegumes mbeu dzine chipo chekugadzira chikafu chinotoredzera kuchikafu chenitrogen chinowanikwa mufertilizer yepamusoro yetopu kana kuti yeurea iya Saka kugadzira kwechikafu ikoko nebeans kunobatsiridza kuti beans dziya kana dzichinge dzakohwewa dzinosiya chimwe chikafu muvhu kunyanya-nyanya kana varimi vakarimira pasi beans mushure mekunge vakohwa. Izvi zvinozobatsira mbeu dzinotevera kuitira kuti dzikure zvakanaka. Tochiona chimwe chakanaka vangwenya ndechekuti zvimbuyu zvinonetsa, zvirwere zvinonetsa kuzvirimwa zvinosiyana-siyana nemapoka ezvirimwa atingati mafamilies. Saka tinoona kuti varimi vedu vakakunda kudyara beans pamunda zvichida vanga vakaisa chibage. Zvinovabatsira kuti vakunde kudambudziko retumbuyu tinonetsa. Tosanganisira vana four army wemu zvirwere zvinogona kunge zvichinetsa kune dzimwe mbeu. Saka kuita marotations muchirima, malegumes idzo beans idzodzi nechibage zvinenge zvakanaka zvikuru. Asi imwe nyaya yakanaka inhau yekubhadhara. Nekuti mazuva ano tiri kutaura isu kuti kurima ibhizimusi. Ino kana riri bhizimusi zvakakosha kucherechedza chese chine mukana wekuti urime uwane mari yepamusoro. Sugarbeans dzichinge dzarimwa zvakanaka dzinogona kubhadhara. Mari inogona kusvika kana pamadhora maviri kunobata madhora matatu padhora rega rega rinenge rashanda. Zvichireva kuti pacost structure mari inoshandiswa kurima. Varimi vedu vanogona kushandisa mari iri pakati pe700 kusvika kana ku900 US dollars. Asi kana vakange vakunda kuwana gohwo riri pamusoro pe2 tons. Kureva kuti vawana 2 tons 2.5 kana kusvika kuma 3 tons zvichisiyana nemavarieties vanenge vadyara zvinovabatsiridzawo kuti vakwidze mukana wekuwana mari yakawanda yavanenge vachiwana mushure munge vatengesa uye dzinotengeseka kumisika yakawanda zvekuti varimi vedu havapererwi nenzvimbo dzekutengesa mbeu yesugarbeans dzichivandutsa zvakare hutano pamwe chete nekuvandutsa kuti varimi vedu vanyatsokuwana gohore pamusoro worima zvine pundutso Dr. Zikali ibupi ubuhle bendumba zesugarbeans mfowethu indumba lezi ezesugarbeans zileta impucuko kumlimi ngendlela ezinenge okwaqala indumba ungazilima isichebo esihle njalo esimnandi mfowethu umkhuhlane njengiyayihlupa abantwana yabokhwashi leyana unganika abantwana indumba kuphela uzabona ukuthi uselaphile okunenge ngoba ilama protein avikelayo imkhuhlane njengabokhwashi njalo mfowethu Morris indumba ziqhakathekile ngoba zileta inzuzo kumlimi ngoba kudola elilodwa olifakayo nqa ulima uzathola amadola amabili kusiya kwamathathu kusicho ukuthi wena ukulima ihekthe eyodwa ungadinga amadola 700 kusiya ku900 awemelika kodwa wena ungalima asithi wena uthole 3 tons uyenelisa ukuthi imali yakho uyithole eyabidlula kuma 3000 kusiya ngaphezulu ngakho ke ungakhangela ukuthi wena ofake khona 1000 ungathola 3000 kusho ukuthi inzuzo inkulu esuka kusilimo lesi esendumba njalo isilimo lesi esendumba mfowethu Morris siyelapha umhlabathi siyifactory elungisa umvundiso lwana esijayele ukufaka phezulu o AN kusile factory esifakayo empandeni sibe sesizisebenzisela sona kusisho ukuthi wena uzasebenza umvundiso omlutshwane esilimweni leso wangaphezulu njalo nxa ususivunile umvundiso lwana olungisiweyo uyasala
inhlanyelo ebuyayo iyabuya izitholela nje umhlaba umvundiso olungisiwe isilimo lesi esendumba njalo okunye okuhle ngendumba lezi mfowethu Morris ikuthi kuyancedisa lokhana edinge singesi ngama rotation asithu limo lonyaka umnyaka olandelayo ungalima indumba kuyenzela ukuthi kule zinanakazana ezidlayo lezi mkhuhlane ebuyayo ezilimweni ungantshintshanisa inhlanyelo zakho kuyayenza ukuthi leziyana izinanakazana ngoboko imkhogoyi okwandayo asithi ubulima umumbu kuphela ungalima umumbu umkhogoyi ungasalukho ulime njalo kuyake kumemetheka kodwa ungathi sulime indumba zakho sulime umumbu sutshintshanisa le ndumba kuyayenza imikhuhlane ingabi iminingi kakhulu emasimini ngakho-ke indumba mfowethu Morris ziletha okuningi kumlimi wendi sugar beans dzinoda ivura kaita sei uye ndeipi nguva yakanaka kudyara sugar beans sugar beans imbeu inoda kudyarwa kunyanya-nyanya tichitarira kumidfield nekuhighfield kubva pakati pemwedzi wajanuary kunosvika pakati pemwedzi wafebruary vamwe vanokwanisa kukasika havo kutanga kudyara vamwe vakatotanga kudyara kunana december asi chisingadi sugar beans kuwandisirwa nemvura panguva yekudyara nekuti dzinokundikana kumera zvakanaka dzinoita dambudziko rekuora dzotadza kumera zvakanaka tichitarira ivhu sugar beans imbeu inoda kunyanya kufarira ivhu rakakora rinenge rine clay content inenge iri kubva pa15% kana kupfuura asi zvichireva kuti dzimwe nharaunda vamwe vanogona kudzidyara zvavo asi vachicherechedza kuti munodawo mafotereza emhando ipi kupfurikidza nekunge vaongororesa ivhu ravo vobva vaziva kuti umu munoda ivhu munoda mafotereza akawanda zvakadini emhando ipi tochiona kuti imwe nhau panyaya yekudyarwa kwebeans inyaya yekuti dzinoda kurimirwa pamunda wakanyatsokurimika zvakakwana wakatsetseka ingava nzira yeconservation yekuti muri kungorima chete pamutsara pamuri kuda kudyara kana kuti conventional tillage yekuti muri kusandukura ivhu nzira yamunenge mashandisa ngaione kuti munda unotsetseka kuita yatinoti pachirungu fine tilt nekuti kana munda uchinge watsetseka pamunodyara beans paya dzine chipo chekusangana nevhu zvakanaka yatinoti seed to soil conduct zvinobva zvabatsiridza kuti pakumera dzinomera zvakanaka nekuti mamerero anoita beans ane hunhu hwekumera achiburitsa kahuro kunze saka kakasangana nechikofa chakaomarara kana kuti mavhinga anenge ari muvhu asina kuputswa zvinoita kuti dzitadze kumera kana kungokokonyara dzichitenderera dziri patsanga imwe chete iyoyo dzisina kubuda kunze saka zvakakosha kuti varimi vacherechedze ipapo ndo panenge pachikurudzira varimi vedu kuti vanokwanisa kuuya nemadiridziro vanogona kuuya nelight irrigation pamazuva ayawo kuti zvichida mvura yambotama inenge isina kuuya pamazuva akatarisirwa pagemination pakaita chikoko pamusoro munogona kuita light irrigation kuti munyatsokurerutsa kumera kwebeans pamunda penyu Dr. Zikali siqhubekela phambili ngohlelo sifuna ukuzwisisa ukuthi isilimo sendumba ze-sugar beans sifuna umhlabathi onjani njalo yisiphi isikhathi esingahlanyela ngaso Mfowethu Morris isilimo sendumba ze-sugar beans siyabe silimeka kakuhle inyanga ekazibandlela kusiya kuhlolanja ungalima ngesikhathi lesi kumbe ukuthi kube lula kubalimi labalaleli ukuthi kudlula nje ikhisimusi laphana kusiya phambili singahlanyela kuyayenza ukuthi indumba zakho zimile ngesikhathi laphana izulu eliya kuthi ekucineni laphana sezikhulile sezilamaluba zingathintithwa amaluba ngezulu eliningi kakhulu yikho sithi zilinywe ngesikhathi sona leso ukusuka kuzibandlela sisiya kulihlolanja njalo isilimo lesi siyabe sifuna umhlabathi ojiyileyo singathi nxa kukhangelwa ukuhlangana kodaka lechebe-chebe singathi i-clay content phakathi kumele kube yi-20% ngamafitshane ngathi ungathatha inkomitsho ezenhlabathi ezine kumele kube nenhlabathi eyodaka eyodwa ungahlanganisa khonokho umhlabathi onjalo ojiyileyo yiwo oyabe uyenza kakahle ukuhlanyela indumba njalo indumba lezi ziyabea ukuthi zilinywe ensimini okungenamagadi asithi wena ulimile ngendlela leyo yokuthi ithalakithi yabuya ilime insimu yakho kumbe ulime ngenkomo inkomo ziphendule insimu yakho kuyaye kufuna ukuthi amagadi lana afe ngoba indumba lezi eziyabe zimila khona laphana zingamila phezu kwamagadi azimili kuhle kube sokusiba lezikhexe kumbe lezikhewu lapha okungamilanga khona kube sokuyehlisa isivuno somlimi njalo nxa kuyukuthi umlimi yena usebenzise lokhuyana esikuthi abalima khona lapho afuna ukuhlanyela khona kuphela khonapho emfolweni lapho olime khona khananzelela ukuthi akula magadi amaningi ukwenzela ukuthi inhlanyelo yakho ikhule kakahle ungakwenza lokhu uzabona ukuthi inhlanyelo yakho imila kuhle njalo awusoze ube loduwo olukhulu oloku
oluhlangana lomlimi oyabe ele engana mhlanyelo emile kahle ngoba amagatlana ayaphambanisa ukumila kwesilimo sendumba. Muchikamu chichatera nyanzvi dzedu dzichatiratidza mashandisirwo anoitwa mushonga wetumbuyu naizvozviko zvino regai timbotura mafemo ongalesi sikati tatata ikefu kancinyane kodwa sesipenduka sizafuna ukuthi ke izincitshi zethu njalo zisitshengise ukubana imithi le esikhuluma ngayo ifafazwa njani isetshenziswa njani ikakhulu imithi ebulala izibungu. Magadi vatereri zita ndinonzi Dr. Fengere. Tinoda kutaura pamusoro pekudziviriwa kwechirwere checoronavirus. Kurima, mabasa ekurima, mabasa akakosha maessential services. Anofana kuenderera mberi kunyange panguva ino yatinorwisana necoronavirus. Sidco inokurudzira varimi vose kuti kana muchinge muchirwara garai kumba, musaramba muchiuya kubasa muchisangana nevamwe vashandi nekuti munozoramba muchiparadzira chirwere ichochi. Zvakare kana muri pabasa munofana kumendera social distance yenyu 2 meters kubva pane munhu ari pedyo newe paunenge uchishanda. Ngatibatsiranei tose kurwisana nechirwere ichi. Siyalemukela kuleli hlandla lohlelo Talking Farming siqhubekela phambili ngohlelo namhlanje sikhuluma ngokulinywa kwendumba ze sugarbeans. Wenziwa taura kuti sugarbeans dzidi mvura yakawanda kunyanyanya pakumera. Zvino kune dzimwe nzvimbo kwawanda mvura. Varimi vakaita sei vavo vangaite sei kuti vagone kurima kana kudyara sugarbeans. Kunharaunda dzekuti mvura iri kuramba ichingonaya kakadovekedzana. Tinenge tichikurudzira kuti varimi vedu pavanodyara pa vanogona kugadzira mihomba. Vodyara beans dzavo pamihomba atingati maridges. Izvi zvinobatsira kuti mvura ifambe zvakanaka mumunda. Isajenga kwenguva refu iri panzvimbo imwe chete zvinozokanganisa kumera kwebeans. Saka ndiwo imwe yenzira dzatinokurudzira kuti varimi vedu pavanenge vachidyara paya, vamwe vanogona kudyara panenge pari flat pasina kunge pakaiswa mihomba. Asi kana tichida kunyatso kuti tiite drainage yakanaka, mvura inyatso kufamba, varimi vanokurudzirwa kudyara pamihomba yakakwirira. Isina kunyanya kukwirira zvayo zvakanyanya asi zvinongotendera kuti mvura inofamba nekugadzira migero mumunda. Yatinoti drainage inenge ichibatsiridza kuti mvura iya inenge yawandisa iwane pokubuda napo mumunda isajenga mumunda kwemazuva kwenguva yakareba zvinokanganisa kumera kwebeans dzedu. Dr. Zikali, ukhulume lapha ngokuthi indumba lezi azifuni zulumba amanzi amaningi ikakhulu ekuhlanyeleni lapha kule ndawo lapho okusokuna khona izulu libe linenge. Abalimi abanjalo bangazilima njani? Mfowethu, endaweni ezinjalo umlimi uyabe semele ananzelele ukuthi amanzi kumbe izulu leli elinileyo amanzi akasalanga abuthana ensimini. Kule ndlela lezi ezokuthi amanzi ageleze ahambe, abanye balungisa amakandiwa, abanye balungisa indlela leziyana ezokuthi insimu iyayehlukanisa abe sesithi kwenye indawo avumele ukuthi amanzi ageleze aphume ensimini. Enye njalo indlela engasetshenziswa ukuthi bayahlanyela phezu kombundo. Nxa usebenzisa inkabi uyenelisa ukuthi ulime usiyale ubusuphenduka ulime ubuthanisa inhlanyelo yakho ubusuhlanyela phezulu laphana. Lokhuyana ukukhwelela okwalapho ohlanyele khona iindumba zakho kuyenza ukuthi noma amanzi ayabe ekhona phakathi kwemfolo laphana iindumba zakho azisoze zitshone kakhulu emanzini. Kodwa kulabana abangayenelisiyo ukukwenza khonokho siyakhuthaza nje ukuthi vulanini imigelo, vulanini amakandiwa lapho amanzi ayabe ephuma khona ensimini kuzanceda kancinyana. Ndichazoda kuti nekufamba kwenguva tozonzwa nyaya yekuti idzo sugarbeans dzinoriritirwa sei panyaya yetumbuyu nezvirwere pamwe chete nekuti iko zvino toda kumbonzwisisa kuti kune vakatodyara sugarbeans dzavo dzikamera ndezvipi zvakakosha zvavanofanira kuita pakuriritira sugarbeans dzavo.
Panguva ino vangwenya tiri kuona kuti varimi veSugarbeans vari pasvikamu chakasiyana siyana sekureva kwamaita. Asi kune vaya vachiri kudyara. Saka vachiri kudyara vayambiro yedu ndeyekuti pakudyara shandisai imi mbeu iri pakati pe 100 kana kusvika ku 120 kgs vamwana bva ku 80 kgs. Asi isi tiri kuvavarira kuti muwane madzinde pandima akawanda anozokwanisa kukupai gore pamusoro. Tochiri pavanenge vachidyara paya vangwenya varimi vanenge vachikurudzira kuti vataramutse mitsara yavo zvinoenderana nekuti vanozowana madzinde pandima anovapa gore pamusoro. Nau ye spacing yakamira sei? Panau ye spacing ivangwenya zvakakosha kuti murimi atarechedze kuti kubva pane umwe mutsara kuenda pane umwe mutsara anotaramutsa zviri pakati pe 45 kusvika ku 60 cm kubva pane umwe mutsara kuenda pane umwe mutsara. Tochiti isu kubva pane rimwe dzinde kuenda pane rimwe dzinde tinokurudzira isu spacing iri pakati pe 4 kusvika ku 10 cm. Izvi zvinokupai madzinde ari pakati pe 220,000 kusvika ku 330,000 plants per hectare imwe chete. Asi vamwe varimi vakutopfuura vachisvika ku 400,000 plants per hectare imwe chete nekuti goho riri paviri, goho padzinde negoho pandima. Tochiuya kune nyaya yamanga mareva vangwenya yekuti ko vakatodyara kare vochiriritira sei mazuva okutanga binzi dzavo. Kana muchinge makatokunda kudyara tinenge tichivimba kuti makakwanisa kuuya muchishandisa mafotereza anenge achikurudzirwa pakudyara anosanganisira vana compound D. Compound D ndoine chipimo che 7-14-7. Asi arikowo mafertilizer echizvino zvino anenge ane chikafu chakatutsirwa anosanganisira mablends kana vana cereal blend mochiisawo nechipimo chamunenge mataurirwa nana mazvikokota vemafotereza. Asi pakudyara paya kana makaisa D yenyu zvichida makashandisa rhizobium muchidyara mobva maisa zvakare nemishonga yesora inenge ichidzivirira sora kuti risakurumidze kumera anonzi pre-emergent herbicides. Tochitarira kuti kana mbeu yamera yebeans kana ichinge yamera zvakakosha kucherechedza kuti ndezvipi zvinonyanya kukasika kutanga kunetsa kubeans. Ndopatinoona isu kuchipinda nhau yechimbuyu chinosanganisira chimwe chimbuyu chinonetsa kubeans chinonzi bean stem maggot. Chibean stem maggot chine dambudziko vangwenya rekuti nhunzi yacho inouya yobva yaisa mazai padzinde. Kana mazai aya aputika anoputikira ari mukati medzinde pedo nekunobatana dzinde nepasi zvinova zvinoita kuti mukati medzinde muite kakuzvimba kana kakufuta. Iko kari mukati kachidya chikafu kachikanganisa hunyoro kuti mvura itorwe ichipinda ichikudza. Saka binzi dziya dzinotanga kusvava dzichitange dzadirwa mvura inopisa kana kuti dzapiswa nemushonga. Saka bean stem maggot iyo inoda kupapaidzirwa mushonga kubva pazuva rechitatu rokumera, zuva rechi7, zuva rechi13 nezuva rechi21 kureva kuti mumwedzi wokutanga wokumera kwebeans dzinoda kupapaidzwa mushonga kana kavhiki rega rega kuitira kuti munge muchidzivirira dambudziko regonye rebean stem maggot. Dr. Zikali, sikhangela ke kulabo abanye sebahlanyela kudala indumba lezi zeSugarbeans ikuyini okumele bakunanzelelise bekhangela isilimo sabo besinakekela? Mfowethu Morris, ngingakaphendula umbuzo lowo ngivumela ngike ngibuyele kancinyane ukuthi abalimi ukuthi isivuno sendumba sikhule kwihekthe eyodwa kumele kuhlanyelwe njalo. Ukwehlukanisa imfolo leyana ungathatha 45 cm kusiya ku 60 cm. Ukwehlukana kwendumba phakathi kwemfolo ungasuka ku 4.5 cm kusiya ku 10 cm. Ungayehlukanisa nje khonapho okuphakathi. Ungayenza njalo sibe sesikhuthaza njalo ukuthi inhlanyelo yakhona ayibe 100 kgs kusiya ku 120 kgs. Abanye bangayehla nje baqale kubo 80 kgs. Kodwa ukufaka inhlanyelo eningi ensimini kuya kunika inzuzo ngoba inhlanyelo zakho zingabaningi phakathi kwensimu lesivuno sakho siyaba sikhulu. Siyabe sikhuthaza ukuthi kwi-hectare yodwa kungaba le 220,000 kusiya ku-320,000 enhlanyelo eziphakathi kwensimu. Yikho kuza kunika isivuno lesiyana esibese sikhuluma ukuthi suzathola amadola amathathu wena ofake khona idola elilodwa. Ukwehlukanisa futhi Morris, ukusuka kumfolo owakuqala kusiya kumfolo owesibili siyabe sithi akube yi-45 cm kusiya ku-60 cm. Ukuhlukanisa phakathi kwenhlanyelo eziphakathi kwemfolo ukusuka kunhlanyelo eyodwa kusiya kunhlanyelo elandelayo akube yi-4 cm kusiya ku-10 cm. Lokhu kuzayenza ukuthi umlimi indima yakhe yonke ngehekthe eyodwa ingathola 200,000 kusiya ku-300,000. Kodwa abanye abalimi bayadlula khonapho bafikise inhlanyelo ezifika ku-400,000 kwihekthe eyodwa. Lokhu kuqakathekile ngoba isivuno somlimi sisuka kunhlanyelo eyodwa njalo phakathi kwendima. Okuqakathekileyo mfowethu Morris kulesibungu esihluphayo kundumba esebean stem maggot siyahlupha ngoba siyabekela amaqanda isibungu lesi phansi okuhlangana khona umhlabathi lokuyabe kumile khona
indumba zakho. Singabekela njalo kusibe sesiqalisa ukudla. Amaqandelana nxa abe ekhulu aqalisa ukudla okumele kudliwe inhlanyelo yakho kuyikhulisa. So uzabona insimini yakho inhlanyelo zakho sezingane zichiswe ngumuthi kumbe sezingane zithelwa amanzi achisayo. Usulahlekelwe yisivuno. Ngakho ke abalimi kumele ukuthi bananzelele lesi sibungu. Bafake imithi ngesikhathi. Imithi ebulala ilobuzeni isibungu lesi kumele uyifake 7 days, 13 days, 21 days ukusuka uhlanyelile. Lokuyana kuyenza ukuthi kuyenze ukuthi isibungu lesiyana singamemetheki ensimini ngoba singamemetheka. Inhlanyelo leziyana especially sizikhuluma ukuthi zimele zifike ama 300,000 ngehektha eyodwa. Zizayehla, singayehla lesivuno sakho siyehla. Wendi tichitesa panyaye sora yambobuti bati chii chinofana kuitwa nemurimi kuti munda wake ubude wakachena sezvatiri kuona panapa munda watiruno. Kuti murimi ave nemunda wakachena vangwenya anofanira kutanga anyatso kunzwisisa kuti sora muvenge mukuru mumunda. Sora rinogona kukonzeresa kurasikirwa kwegoho kuri pakati pe 50 kana kusvika ku 100%. Zvochireva kuti dzimweni dzenguva vangwenya unosvika umwe munda uchitsvaka kuti ko beans dzakadyarwa papi, sora ndorinenge rawanda kudarika beans. Saka yambiro yatingada kupa varimi ndeyekuti kuti mukunde padambudziko resora. Hongu kune nzira dzokusakura munda, kune nzira dzokuuya muchiuya muchisakura kana kurima pakati pemunda dzinogona kushandiswa. Asi nzira dziri kukurudzira dzinosanganisira kushandiswa kwemishonga. Nekuti mushonga une kushanda kwekuti mukaisa zvakanaka unoshanda zvakafanana munda wese ende hauna mukana wekuti sora rinengosakurwa pamusoro robva rasara richitungira kutanga kukura. Saka kosha pakushandiswa kwemishonga wesora vangwenya kuti varimi vanzwisise kuti vanofanira kusarudza maringe nemhando yesora rinoneta pamunda pavo. Kune masora emashizha akapamhama anonzi mabroad leaves, koita sora remashizha akatete panonzi magrasses, kana vana pende sora rinoita modzi paasiria rinonzi pende. Saka zvakakosha kujekesa kana uchitsvaka mushonga wesora kuti sora rinoneta pandima yandirikudyara beans nderiri kuitira kuti upiwe mushonga unoenderana. Mushonga wesora wepre-emergence unenge uchishandiswa pakudyara beans dzisati dzamera, sora riya risati ramera zvakare. Asi panguva ino kune vaya vakatokunda kudyara sezvatiri kuona pane uno munda vakashandisa pre-emergent herbicide yaienderana nesora. Iye zvino vochitavira kuti sora ramera nderipi, vochihwouya nemishonga wekupapaidza kuita kuti vauraye sora iroro. Chimo chakakosha kucherechedza zera resora musati maisa mushonga. Hazvina kunaka kuhwouya kuhwopapaidza mushonga sora raakusvika kuma 70 centimeters 1 meter kuda kutoenzana nekunosvika kana pamabvi. Zvosiyana hazvo kuti mabvi ndeani. Zvakakosha kucherechedza kuti sora rine mashizha mangani nekuti mishonga yesora inouraya sora doko doko atingati maseedling stages. Tikatora muenzaniso weriri, iri rina mashizha 1, 2, 3, 4, 5. Asi mushonga wesora unonanisa kuda kubva pa 6-7 leaves zvichidzika, kureva kuti sora rinenge rakurisa harikwanisi kunge richiurayiwa nemushonga, rinenge rakomba. Saka varimi zvakakosha kuti vacherechedze izvozvo. Tochiti ipapo pamushonga wesora zvakare vangwenya, nemanayiro ari kuita mvura mazuva ano, zvakakosha kucherechedzawo mamiriro ekunze. Chekutanga kuti kune mhepo here, nekuti mhepo ine mukana wekutakura mushonga yatinoti drift uchiendesa kune dzimwe mbesa dzamunenge makadyara, zvoita kuti pamwe dzimwe mbesa dziya dzinogona kutsva kana kuti zvinogona kuita kuti mushonga utadze kushanda zvakanaka pamanga mauyisa. Tochiona chechipiri kuti zvakakosha kucherechedza kuti kuri kuda kunaya here. Kana kuchida kunaya, mishonga yesora inenge ichida kuti mucherechedze nguva yayakatarirwa kuti inoda kugara pashizha ichiwana mukana wokupinda mutsinga kuti ishande, inonzi rain first period. Saka mushonga yesora mizhinji tichisanganisira inenge ichishandiswa ichibva kumakambani akasiyana siyana inenge iri pakati pemaawa ari pa2 kana kunosvika kana ku6 kana ku8 hours. Saka tinowanzokurudzira isu kuti kubva pa3 hours 4 hours kunosvika ku8 hours uko ndonguva yatichiti ngakusanaya panguva iyoyo kuitira kuti mishonga mizhinji ine mukana wekunyatsopinda mutsinga yonyatsokushanda. Vamwe vanozouyawo nezvibatsiridzo zvinosanganisira mishonga anonzi maweta kana masticking agents zvobatsira kuti mushonga uya uwane mukana wokupinda nekukasika. Asi apa varimi vanokurudzirwa kukurukura zvizere nana mazvikokota vemishonga vari pedo navo kuti vanyatsokuziva kuti wavasarudza unoda nguva yakareba zvakadini. Hazvina kunaka kuti mupapaidze mishonga iwo uchidhura obva wagezwa nemvura
munotsvaka zvakare umwe mushonga sora richisanokura zvoreva kuti maakutapudza mari yamunosara nayo muhomwe yatinoti profit nekuti maakukwidza mutengo wenyu wekunge marima mbeu yenyu. Dr. Zikali, okwamanje sifuna ukuzwisisa ukuthi amasimu ethu ukuze aphume ucentiwe kunje njengalokhu uhlanzekile njengalokhu esikubona lapha ikwini okumele kwenziwe sikhangela ngendaba yokhula. Mfowethu Morrisi, kuqakathekile ukuthi insimu ikhanye inhle kungena khula ngoba uhlupho lokuba lokhula ensimini yikuthi umvundiso lowana ofake phakathi laphana usuthathelana ukhula lenhlanyelo. Ngakho-ke inhlanyelo zakho azisatholi ukudla okweneleyo. Ngakho-ke ukhula yisitha esikhulu ensimini esimele sikhitshwe ngumlimi. Okunye njalo uyananzelela ukuthi umlimi angayehluleka ukulwisana lokhula uyenelisa ukuswela isivuno mba ngathola ingxenye ngoba ukuswela isivuno. Ngakho-ke ukhula lumele lukhitshwe ensimini, hayitsho ukuthi ungathi ufike ensimini udinge uswele ukuthi ukhula lenhlanyelo yikuphi. Khona kuyana sikukhuthaze kubalimi. Okwenza ukuthi insimu ibe nhle njengalokhu esikubonayo ukuthi ensimini le esime kuyo kwasetshenziswa ama-pre-emergent herbicide. Ama-pre-emergent herbicide ngumuthi lwana obulala ukhula osetshenziswa inhlanyelo zakho zingakamili. Ngakho-ke lapho bawusebenzisa yikho libona inhlanyelo zaphuma kungena khula. Kodwa ukhula luyazophuma sokulaphana njengoba libona kathesi sokule ndawo okulokhula oluncinyane lapha lalaphana. Kuqakathekile ukuthi abalimi nxa besebenzisa imithi kungaba yi-pre-emergent kumbe i-post-emergent bakhangele ukuthi ukhula olusensimini yilophi ngoba ukhula luyatshiyana. Kuloqethu ungananzela ukuthi uqethu uyakwanisa ukuthi uhlakula phezulu laphana kusale okunye kunjani kuphansi. Kulonye ukhula njalo olulamahlamvu abanzi okuthiwa ngama-broad leaves. Kube sokusiba njalo olunye ukhula olulamahlamvu acakileyo esathi ngama-grasses. Umlimi umele abone ukuthi ukhula olusensimini yilophi. Ingcitshi ezilungisa ukhula imithi eyokubulala ukhula ziyazi ukuthi umhlobo lowo okhula ubulawa ngumuthi othize. Ngakho-ke nxa siyabe sikhuluma lengcitshi zethu kwezinye izikhathi ungathatha nje ukhula lwakho uhambelana ingcitshi leziyana ziyakutshela ukuthi lolu khula lubulawa ngumuthi othize. Nxa sokumilile inhlanyelo akusayenzi mfowethu ukuthi usebenzise ama-pre-emergent ngoba i-pre-emergent iyabulala inhlanyelo zakho iphinde ibulale lokhula usale ungenalutho. Ngakho-ke uyabe umele udinge ukubona ukuthi ukhula lwakho lukhona yiluphi njalo yiwuphi umuthi ohambelana lokhula lona loliyana. Abanye bangangena ngendlela zamandulo ezokuhlakula. Yebo, kuvunyelwe lokhuyana kodwa siyakhuthaza abalimi ukuthi singazibulali imizimba yethu sokule ndlela ezingcono ezokulima ezingasilimaziyo. Ukhula mfowethu Morrisi, siyakhuthaza abalimi ukuthi bananzelele ukuthi ngumhlobo bani. Ngilokhula lapha ole broad leaf. Ukhula lolu ungakhangela amahlamvu akhona 1 2 3 4 5 6. Yilo ukhula olubulalwe kalula ngumuthi obulala ukhula lolu. Ungakwenza lokhu kuzayenza ukuthi umuthi wakho ungalahleki nje. Njalo uyakwanisa ukuthola olunye ukhula oliyabe luluqedu. Ukhula lolu lalolu luchiyene. Imithi esebenzayo ukubulala ukhula lolu ichiyene. Esingakukhuthaziyo balimi, ngithanda ukuthi nisebenzise umzekeliso lowo. Ukhula lolu angiluthathanga lapha njengoba libona kukuhle, nithethe phandle kwensimu ngale. Ungameleli ukhula luze lukhule, lukhokhobe ungakalubulali ngomuthi, ngoba ngalesi sikhathi uyabe usudlalisa umuthi. Isilimo sendumba yisilimo esihle kakhulu ngoba siyabhadala njalo-ke khona ukudla kwakhona ikudla okwakha umzimba. Kodwa okunye okujabulisayo ukuthi khona isikhathi sisekhona esekubana sihlanyele lesi silimo. Sesiphenduka kuleli khefu sizafuna ukuthi-ke sizwisise iy'ncishi zethu lapha zisitshengisa ukubana imithi eyokubulala izibungu iminjani. Chirimwa chesugarbeans, chirimwa chakanaka, chirimwa chinobhadhara uye zvekare chinopa kudya kunovaka muviri. Asi chimwe chinhu chakakosha chataura nenyanzvi ndechekuti mukana wekudyara uchiripo. Tichidzoka tichada kunzwisisa nyanzvi dzedu dzichititsanangura panapa mashandisiro anoitwa mushonga kunyanyanyanya unouraya tumbuyu. Iko zvino regai timbotura mafemo shoma. Magadi vateereri zita ndinonzi Dr. Fengere. Tinoda kutaura pamusoro pekudziviriwa kwechirwere checoronavirus. Kurima, mabasa ekurima, mabasa akakosha maessential services. Anofanira kuenderera mberi kunyange panguva ino yatinorwisana necoronavirus. Sidco inokurudzira
varimi vose kuti kana muchinge muchirwara garai kumba musaramba muchiuya kubasa muchisangana nevamwe vashandi nokuti munozoramba muchiparadzira chirwere ichochi zvakare kana muri pabasa munofanira kumendena social distance yenyu 2 meters kubva pane munhu ari pedyo newe paunenge uchishanda ngatibatsiranei tose kurwisana nechirwere ichi. Siyalemukela kuleli hlandla lohlelo Talking Farming siqhubekela phambili ngohlelo namhlanje sikhuluma ngokulinywa kwendumba ze sugarbeans. Sisensimini eMount Hampton emaplotini eHarare lapha silomlimi esizakhuluma laye ubana asichasisele ukuthi bakwenza njani bahlanyela njani njalo lokuthi lapha abalima khona balimani. Tinogamuchira ikune chino chikamu chechirongwa Talking Farming. Tirikufambira mberi nechirongwa. Nasuno sezvamaona tiri mumunda chaimo zvekare tiri ku Mount Hampton toda kukurukura nava Brighton Mashonganyika muri mwepano kuti vatitsanangurire kuti vakarima sei vakazvamusa sei pano ndezvipi zvirimwa zvavanazvo uye nekuti munda uyu kuti ubude zvakadai ndezvipi zvavakashandisa vamashonganyika tinogamuchirai kuchirongo. Ndatenda mukoma. Mhm. Vamashonganyika pano makarima chine chimu munda muno. Right. Panapa tinembeu basically tinembeu nhatu dzatakarima. Tine takatanga kurima chibage. SC 459 and it's 10 hectares. But as for my soybeans, 10 hectares, the carimambe we are in the safari. Then because of the energy, the sugar beans, it's a Zizamuru owner, Chine 7 hectares, the sugar beans. Sugar beans, Pandan Chimbo Kurukura name, Mambotora, Mimikutagaske Kutanga, say Muchifara Chirmaja sugar beans. Koma, sugar beans, Muri was it? Kazi sugar beans dzine hadzinetse kurima ma inputs e sugar beans mashomo then gora cho manje rinokurumidza offseta ma inputs atinenge takashandisa saka tinoti pamarishomo yatinenge taisa dzinopa gora katwande. Mhm. Saka ichi chirimwa ichi chimbotisana ngurai kuti matano amakashandisa ma steps amakashandisa pakudyara makaita chine chi. Alright, ndatenda. Chatakaita pana apa takatanga ta diska. Pataka peza kujiska, taka tutora fertilizer yedu, tapeza kudaro, tine planta ya rumuka tuomu, vya taka shanisa kujikara shwa muru kuonesha. Tapeza kujikara, taka tora isisu, metola kwa, do pre-image and episode ya taka shanisa, mbeo zisati za edase, zisati za boda. Do ya taka isa, at the rate of 2 liters per head. Mm-hmm. Tapeza kudaro mbeo zedu za boda, taka zitozo spray pako zira ma... Mabini steo magoti, tumwe tunojika huo. Mm-hmm. Kwa panyaya sora magaita si? Panyaya sora ndo pandatora utakashandisa pre-emergent. Yeme tola klo. Ndo ya takaisa. Ndo saka muru wona magachena kudaiso. Tentu sora tulukubuda utu. Titori ni mungwe mshongo anda kato tuchengetira. Nanduru da kutu isa shakari. Iki basa grani. Mm-hmm. Saka ndukutumpo tusira uti tumpo vairatu. Asini chatu sota. Saka muta sira kuti urongwa wenyu we kudzivira sora. Muta sota mchange mchungo shanisa mishonga uchika beans zikure. Apa tisi kushanisa wana. Tukungo shanisa mishonga ne boom spray. Kana utinema nefse kicheti ndo zata kushandisa. Zuhiti cheap than kushanisa wana. Mm-hmm. Asimu njimbo ine nderipi sora rino anza uneza munda menyu muno. Muno mune tende ne iri ratuku wana iri. Dori mwe sora ririmo. Ndo masora arikunyanya netsine. Mhm. Ndo masora anonyanya kunetsa muno mune neriya ratinoti bonongwe. Mhm. Kana kuti pigweed. Vamashonganyika toda kutendai nekuya kwamaita kuchirongwa. Mashoko amungade kupa amungade kusiira kumhuri yeZimbabwe nasuno pamusoro pekurimwa kwesugar beans. Ndinoda kusiira varime kuti pakudyara mbeu ziwa kwaurikuwana mbeu yako. Inini shamwari yangu isidiko. Ndoko andinoona mbeu yemhando kunyangwe pa soya beans haindirasisi kunyangwe kuchibage haindirasisi kunyangwe pano pa sugar beans dzandinazo dziri dze SC bound ndinotoziva kuti haindirasisi nekuti makore ese ndo yandinongorima.
Saka varimi ndo dzandinokurudzirwa kuti vakaenda kuma seed houses akaringana ane mukurumbira se wanana seed ko wanowana mbeu dzakanaka dzinenge dzakagadzirwa nemhando yepamusoro dzinoitawo kuti wowane gore pamusoro. Murimi watanga tichikurukura naye vaBrighton Mashonganyika tiri kuno kuMount Hamden. Umlimisi lapha besichasisela, umlimi besichasisela ngokuthi bakuhambisa njani lapha ulima wabo. Usichasisele ngokuthi basebenzisa ke imfundiso eyaphansi, imfundiso emihle kakhulu. Basebenza njalo ke imithi ebulala ukhula, njengoba libona ukuthi ke emasimini lapha kuhle kuyabukeka. Basebenza imithi ebulala ukhula. Uthi njalo ke bayilungisele njalo ukuthi ke ukhula olunye olungafuna ukumila khonapha bazaqedelana ngoba konke lokhu ukukhona. Ukhuthaze njalo ke abalimi ukuthi hatshi asilimeni isilimo seSugarbeans lesi ngoba isilimo esibhadala, isilimo njalo esisakha umzimba, iwudla okwakha umzimba. Ngakho ke siyambonga kakhulu ngoba lathi kuhlelwe. Siqhubekela phambili ngohlelo sixoxa ke le ngcintshi zethu lapha. Tichafambirambiri nechirongwa chedu chikurukura zvekare nenyanzvi dzedu upanapa. Wendi ungatsanangurirawo kuti mishonga yekudzivirira tumbuyu inoshandiswa sei? Mishonga yetumbuyu vangwenya sezvinoita mimwe mishonga yese. Zvakakosha kuti pakushandiswa kwayo varimi vakurukure zvizere nana mazvikokota vanenge vakagadzira mishonga iyoyo kuti vanyatsopiwa zvipimo zvemishonga zvavanoda kushandisa pandima imwe chete. Pakushandisa ipapo mishonga kana muchinge mataurirwa kuti uyu ndo mhando wemushonga unonyanya kushanda zvikuru sei nhasi tiri kutaura nhau yegonyere beanstem magoti. Chibinsem magoti ichocho kana muchiti papaidza tareva tikati munofanira kupapaidza zuva rechitatu mbeu yabuda, zuva rechi7, rechi13 nerechi21. Hino izvi zvinenge zvichida kuti zviitwe muchishandisa midziyo yakasiyana siyana inoshandiswa pakupapaidza mishonga. Pakupapaidza mishonga vamwe varimi vanogona kushandisa mudziyo wenepsek sprayer. Uyo mudziyo wekuti munhu mumwe chete anogona kubereka kumusana obva atanga kupapaidza mushonga wake. Panepsek sprayer ipapo zvakakosha kucherechedza nekurangarira kuti pakuisa mushonga munepsek sprayer varimi vanofanira kushandisa chipimo zvikuru sei vamwe vanogona kushandisa syringe kuti vapime mushonga vari kuda kuisa vachienderana nekuti pahekita imwe chete vangavanzi vashandise mushonga wakawanda zvakadini. Tichipa muenzaniso zvichida kunenge kune imwe mhando yemushonga unenge wanzisai kana 180 mL pahekita imwe chete. Zvochireva kuti kana moisa munepsek moisa imi 14-15 mL dzenyu mobva mapima nesirinji yenyu muchibva maisa mushonga wenyu mukati menepsek. Pakuisa mushonga munepsek chinotanga kudira mvura, kana madira mvura yosvika pahafu penepsek sprayer mobva mazodira mushonga wenyu munepsek sprayer ine mvura yakasvika pahafu. Mozozadzikisa imwe mvura pamusoro muchinge mapedza kuisa mushonga kusvika ku15 L dzenyu. Kana muchinge mapedza kuisa zvakanaka kuti mungosanganisa zvichoma nepsek sprayer yenyu kuti mushonga usangane. Asi pamunenge muchipapaidza nepsek sprayer ine chipo chekukwanisa kunge ichisanganisa mushonga pamunenge muchigwina kuti muise mushonga mumunda. Kana muchinge mochiisa mushonga mumunda zvakanaka kuti imi munge muchisprayer muchitevedza kuti pakufamba kwenyu muri kufamba here mamitas anokurudzirwa panguva kuitira kuti musamhanye nekuti mushonga unoda nguva yekuti uende pamashizha uone kushanda zvakanaka. Imwe yambiro yatingapa ndeyekuti kunyange nenepsek sprayer yacho pamunenge muchigwina kuti mushonga ubude simudzai nozosi yenyu kuti inge yakakwirira zvinotendera kuti musanganise ndima iri mumunda musasiye imwe ndima isina kuwana mushonga wakakwana. Dr. Zikali, lapha ke sifuna ukuzwisisa ukuthi imithi le eyokubulala izibungu lezi ikakhulu ibeanstem maggot kumele siyisebenze njani? Iwapha amanyathelo athathwa. Okuqakathekileyo yikulandela okuyabe kukhulunywe yingcitshi ezilungise umuthi lowo. Kumele ukuthi usebenzise isilinganiso esikhulunyiweyo siyabe sibhaliwe mbe kusephepheni mbe kusembodleleni eyabuya ilo muthi lwana. Bayakutshela ukuthi kumbe ihekta eyodwa ifuna amamililitha angafika abanye bangathi 150 kumbe abanye bangathi 160 abanye bangathi 180 abanye bangathi 200 mL ngehekta eyodwa kusiya ngomuthi owusebenzisayo. Kusitsho khona ukuthi wena nxa ususebenzisa laphana unanzelele ukuthi ufikisile ku-180 asithi thina usebenzise boom spray. Nxa usebenzisa iboom spray yakho kuthatha 200 L kutsho ukuthi kumele uthele umuthi lowana ku-200 L. I-200 L ibisi sprayer ihekta eyodwa. Kodwa nxa kuyikuthi usebenzisa inepsek asithi thina inepsek yethu thina ingena 15 mL. Ungakunanzelela ukuthi ama-nepsek akho afunakalayo kumbe angaba ngayi-chumi nambili kumbe ngama-chumi nanhlanu kuyabe kumele ukuthi lawe udivide kumbe uyehlukanise umuthi lowana ngama-nepsek akho asithi thina ube ufuna ukufaka i-150 mL ku-200 L.
wena ubuzosebenzisa ama knapsack. Kuyawo mele ukuthi bekwazi ukuthi ama 15 liters aku knapsack angena kangaka ku 150 milliliters liyana. Asithi 10. Nxa ungena 10 ukuthi umuthi wakho lawo lwana uza divide ngo 10. Sufaka ku knapsack eyodwa. Ube usu sprayer. Ekuhambeni kwakho nxa usebenzisa knapsack, kumele uhambe ukuhambelana nomuthi lwana ngoba ungaphuza kakhulu. Uzathela umuthi omningi endaweni eyodwa kwezinye indawo kube sokusilela. Njalo nxa ubambe inepsek yakho, ompompa khona laphana kuyahlanganisa umuthi. Kodwa nxa uhlanganisile umuthi wakho usebenzisa ukuthi ukuhlanganise kancinyane, kodwa ompompa khona laphana lo muthi uyahlangana. Nxa ususprayer, inepsek yakho ingahambi into ephansi. Ayisukume kwezinye izikhathi yakho ansiba yi-50 centimeters ukuba phezulu, ukusuka phezulu komhlabathi. Kuyenza ukuthi ibambe indima elingeneyo. Ubo susprayer indawo yakho nge-knapsack yakho. Siyakhuthaza abalimi ukuthi balandelele okuyabe kubhaliwe ngengcitshi eziyabe ziwathengisele umuthi. Wendi zvakakosha sei kuti tishandise nzira dzekudzivirira pakushandiswa kwemishonga njodzi dzakasiyana siyana. Inyaya yakakosha vangwenya asi ndisati ndapinda mairi ndangandasiirira nhau yekuti kune vaya vane zvikwanisiro vanogona kunge vane midziyo yavo yemaboom sprayer. Saka vanogona kuda kushandisa maboom sprayer kupapaidza mishonga yakasiyana siyana kusanganisira iwo mushonga wegonye watiri kureva pazuva ranhasi webean stem maggot kana mishonga yesora. Saka pakushandisa boom sprayer zvakakosha kucherechedza kuti boom sprayer mudziyo wakakura wekuti unenge uchipinda mvura yakawanda. Zvichida unenge wapiwa chipimo iwe chekuti isa lita rimwe chete pa hekta imwe chete. Zvoreva kuti kana wakuisa boom sprayer iwe rinenge rine mvura inenge ichisvika kana 400 liters kana kuti 600 liters. Chipimo chemishonga chiri kufanira kuenderana nekuti boom sprayer ichasprayer mahekta mangani. Kana hekta imwe chete yanga ichida 200 liters dzemvura, lita rimwe chete riya richapinda mu 200 liters. Kureva kuti muboom sprayer re 600 liters wakuisa iwe malita matatu emushonga wochifamba ndima yemahekita matatu. Izvi zvakakosha vangwenya nokuti dzimweni dzenguva varimi vedu vanoita dambudziko rekupfapaidza mushonga wakawandisa kana kuti mushonga une mvura yakawandisa zvobva zvaita kuti utadze kushanda kana kuti upise mbesa. Tochiuya kunhau yekuzvidzivirira pakushandisa mishonga. Mushonga une njodzi. Unenge une njodzi dzakasiyana siyana maringe nekuti wakatarwa mufananidzo weruvara gwerudzii kubva pagreen, orange, red kusvika kupepo. Saka mishonga iyo inenge yakatotarwa kunzi nemhando yemushonga wamashandisa cherechedzai imi kuti panodiwa kuti mupfeke nhumbi dzemhando ipi dzinokudzivirirai. Asi yambiro yatinopa ndeyekuti dai waro varimi vagona kuzvidzivirira kufirikidza nekupfeka magogorosi vopfeka dzimweni dzenguva imwe mishonga inenge ichida respirator, imwe inenge ichida mask. Imwe mishonga inenge ichida kuti vapfeke magloves. Mishonga mizhinji inoda magloves vangwenya nekuti uchange uchibata mishonga uchisanganisa hazvizodi kuti wabata mushonga wozobata chikafu. Tochiti zvakare nemajombo anenge achikurudzirwa kuti unge wakapfeka nenguwani inoda kupfekwa nguwani yezuva kuitira kuti paunopapaidza mushonga paya ukwanise kugara mumunda kwenguva inenge yakati rebei. Saka izvi zvakakosha kucherechedza nhumbi dzokupfeka kunyange nehovhorosi yacho chaiyo ngaive isingatenderi kuti mishonga ive inopinda mukati mehembe dzaunenge wakapfeka worksuit kana kuti hovhorosi. Saka varimi ngavacherechedze kuti zvakakosha kutanga vazvichengetedza ivo utano hwavo vozochengetedza kunyange neutano hwevashandi vavo nekuti varime zvine pundutso uye nzvimbo zvekare pekusanganisira pacho mishonga. Pakusanganisa mishonga paya zvakakosha kuti musasanganisire mukati memunda. Dzimweni dzenguva umwe mushonga unoteukira. Saka ipapo panenge pateukira mushonga panogona kuchizotsva. Saka tinokurudzira kuti musanganisire kunze kwemunda. Kana mapedza mobva madira ivhu kana kudira mvura kuti mushonga usasare uripo. Kana mapedza kushandisa mushonga chiregai imi kuwanikwa muchishandisa zvibhodhoro zvemishonga kushandisa mvura yekumwa kana kuita gaba romunyu nekuti izvi zvine njodzi yekuti umwe mushonga unenge wasarira munogona kuzokuvadza utano hwenyu nehwemhuri dzenyu kupfurikidza nekushandisa zvigubhu izvi. Saka yambiro yedu ndeyekuti kana mapedza kushandisa mishonga angava magaba borai magaba kuti asashandisike kana kuti munowakira panzvimbo yaasingazokwanisi kushandisika zvakare. Dr. Zikali, nxa sisebenzisa imithi kuqakatheke ngani ukuthi sinanzelele indaba yokuvikela ingozi? Kuqakathekile mfowethu Morris ukuthi nxa abalimi behlanganisa imithi leyi bangahlanganiseli phakathi kwendima lapho kule nhlanyelo khona, hlanganisela phandle kwendima ukwenza ukuthi noma kungachitheka umuthi awusoze utshise inhlanyelo zakho. Njalo ekuhlanganiseni imithi lapha siyabe sikhuthaza abalimi ukuthi bagqoke okubavikelayo emithini leyi ngoba umuthi ungena emuntwini ngokuchithekela kumbe kusezandleni, omnye wakhona umuntu angawuphefumula, omnye wakhona ungangena lamehlweni awomulimi. Siyabe sikhuthaza abalimi ukuthi kwezinye izikhathi
ungagqoka amagogolosi lana ukuvikela ukuthi kungabi lomoya omuthi ongena emehlweni akho. Okunye njalo siyakhuthaza abalimi ukuthi bagqoke okuvala amakhala lemilomo esithi ngama-respirator. Kuyenza ukuthi ungaphefumuli umuthi lwana. Emzimbeni lapha yikho okulethuba elokuthi yena sikuthi uthela umuthi wakho laphana. Umoya ubusuphenduka kuwe ubusuthelwa emzimbeni wakho. Sekukhuthaza khona kuyana sithi tinagqokana kumbe ngaba yi-worksuit kumbe ngaba yi-overalls evala umzimba wonke. Enyaweni siyakhuthaza abalimi ukuthi bangagqoka ama-gumboots. Nxa sigqoka njalo ama-overalls ethu asinanzeleni ukuthi i-overalls yakhona ihamba i-gumboots libe phakathi kwe-overalls ukwenzela ukuthi noma umuthi ungachitheka awungeni emzimbeni womuntu. Umlimi nxa senze khona kuyana sibe sesithi nxa esengena ese-sprayer emasimini ananzele ukuthi kahambanga labantwana kumbe labanye abantu abasebenza khonapho nxa bekhona bangami lapho okuhamba khona umoya ngoba umuthi lwana ulakho ukuphephutshulwa ngumoya ubususiye phambanisa impila kahle eyabanye. Ngakho-ke siyakhuthaza abalimi ukuthi asizivikelenini sivikele imizimba yethu sivikele abanye njalo nxa sisebenzisa imithi leyi singayisebenzisi isuke ibe mningi kakhulu ngoba imithi ingaba mningi kakhulu kwesinye isikhathi iyagcina isibulala ulokuzena ukhula phezu kokuthi uyabulahlekelwa inzuzo yakho. Kuthiwa umhlabathi ungawuqumbaqumba ngekhuba lele uyabobotheka uyahlekelela ukuphe isivuno esihle kakhulu. Sithanda ukulibonga kakhulu ngokuba lathi kuhlelo lwethu namhlanje. Sibonga njalo-ke iy'ncitshi zethu nithemba leli ukholisile lolu hlelo. Hanzi ivu ukalithekenyedza nebadza rinosekirira nekupa goho remhando yepamusorosoro. Toda kutenda zvikuru nekuva nesu muchirongwa chedu chanhasi. Toda kutenda zvekare nyanzvi dzedu. Wendi mashoko ekupedzisira. Vangwenya mashoko ekupedzisira akanangana nevarimi vachiri kupedzisa kudyara. Tiri kuti chiitai chipatapata nekuti nguva yekudyara yopera. Saka toda kuti mudyare nguva iripo muchiyeuka kuti kurima zvine pundutso. Kunotanga nekusarudza mbeu zvine hungwaru nekurima zvakanaka kumunda. Dr. Sikali amazwi ako akugcina namhlanje. Emasimini mfowethu Morris kuhle kakhulu siyakhuthaza abalimi ukuthi abaqhubeke behlanyela indumba, abaqhubeke benakekela umumbu, abaqhubeke benakekela izilimo zonke abalazo emasimini. Phezu kwakho konke ubhubhane lwe-COVID-19 lokho lukhona mfowethu Morris, siyakhuthaza abalimi ukuthi balalele okukhulunywa ngalabo abempilakahle. Asigcinenini imizimba yethu, asilaleleni esikutshelwayo. Chirimwa cheSugarbeans chirimwa chinobhadhara zvikuru uye zvekare chakanakira kuti chinopa kudya kunovaka muviri. Asi zvekare chakakoshesesa ndechekuti tumazuva tuchiripo tokuti mupinde munda munge muchidyara sezvo chiri chirimwa chinobhadhara. Toda kutenda zvikuru chinotenda zvekare nyanzvi yedu Wendy Madzura murimisi mukuru kuSitco. Isilimo sendumba lezi ezeSugarbeans isilimo esibhadalayo njalo ke isilimo esipha ukudla kwakha umzimba. Sibona njalo kuyikuthi-ke insukwana zisisekhona ezokuthi lihlanyele. Ngakho-ke asihambeni emasimini siyehlanyela siqhubekele phambili silima. Ngibonga kakhulu ingcitshi yethu uDr. Meluleki Zikali ebesilaye namhlanje kuhlelo lwethu. Toda kuthenda zvikare nemandashanda navo Melody Show kunze producer pamwe chete naStanley Marodza angakatibatira mshini. Ndonzi Morris Ngwenya chisarai nemfaro.